Madia mana. Tempo mana driver manyama baba. Misaya wagwaza abantu Nuwaziri kubuda lekushibe. Ele zamana sabenda ku Boxburg East. Weza fana go there and angomana kubanyo. Hayi we. You. Mana pesa na kudura you. Amana twenda ku Boxburg East. It's been a minute so you petrol man saka nazongoti ngetimbo order timbo unojira and then after the chillatika when after it remember na rwanda and then after that I'm thinking of visiting my uncle wari mdara kanzi South Africa nakaenda kuti South Africa kuti siye nzvimbo inoyi abudara ye wani munhu ainditora zvikwereti zvidoro zvimbatsi. You understand? What am I doing? You. Aiwa, Ben. Aiwa. Did you drive about to get man, come on out to I'm not sure what I'm coming. I'm a punita. A rover. You better look at the problem. I better over win. Man, I'm coming out to ride. Again, I'm going about to. I won't offer. Demona mdrive mkomano yego. Ayo. Au drive ngani upenyu tu akomana. So yeah, nasitiri mu munguru yemoto mugusheshe. I don't drive a motor. I thought maybe I forgot how to drive a manual. But you can see they were right. You know? What's gonna be happening to today's vlog is I wanna go and visit my uncle. I wanna tell you something. But I was South Africa and I was living in Boxburg before I even knew an akimenta naka wanani dega ni uncle yangu ndakashuka extend kuti ndakashaka mabasa chimashaya and then ndakazona basa pa car wash. I'm gonna visit that car wash, guys. I think mangwana I wanna see kuti washiri kwere vanashana nawo. I'm sure akusheka na 1 or 2 ndakazotizo ipapo ndavhura dzimwe hombe plus paingoti ko utsinye ndikazoshanda paimwe resene maZimbabweans. I wanna go there also. Taibatwa rafa man. I wanna go there and order bill nochikisa. That if kana chiri yakavhura panotoranda apo painzi pa barbecue grill papa nemdara musimba angane utsinye singaite. Anyways, that's not the story of the day. Nditanga kuya Cape Town muno mini ndakatanga kana na anko wangu. Ndakanisika nebasa. Anko wangu ngondisimbisa. Usashike mpano wangu waindipa mara anko wangu bandi ndakadhakwa sana airtime ainitengera. But ndine pane wifi zvapo. Doro ndochadonya kutaura. Doro kana pasina doro wemeka sure weta chimbadzo tamwa doro tatako. I really love that man and I really appreciate you, man. So, nambwabata kule mera se muri paper den is location. So, vakanda location. So, what if I do is don't think doro kules just to appreciate him. Ta kule doro dirori kana stop vera ndombo run over drinks. Cha ndona kukuratidza ya munhu bo free spirit. Mega banasa kwanza kuratidza sometimes I don't want to vlog people because I would do as if I'm using people for content, but if he's comfortable, if he's free, I will trouble the party green man. I will just like flow with him. Anyways, guys, we ordered the food. First, I know not be brag. That's my friend. That's the friend I'm gonna be staying with for now. Challenge Garanim face on way and two Martin Masana Batana. You understand? So yeah, we're out here and we're starting life again in SA. In Uber, and your order is ready. Your order is likely ready. Our expectation blah blah. Okay, capture it. Face on Baruno Nogo. So let's see what's popping. Maizia. Let's see. Make sure stay tuned. After that chikafu because na gochika chikafu makuse. Guys, chikafu ipa ipo chinodhura man. Gayoti kazhai nika repi. 20 something dollars nika coffee kanga kachishata. Kuzowanzura zvima veggies, zvima lettuce assist man. Even is gochika chikafu ndachika makuse ni chocho. Then I tenga cook mndege. Unfortunately the flight ndakwira atopo wa food. But anyways,
let's see what's popping, because already now it's around 4 and it's later sandachka. So let's go. I'm gonna be the one on the steering, on the wheel. Manual baba. Gaga dakaitu. Gaga. Iyo yengia kufamba. Tochi gaga. Unyasona god iningira jaro ra manual. Gaga. Ha, so ufukiza badeza let's distance this. Got 1 2 3 4 5. And G. Mana kashika pa Pedro's mana. Just arrived at Pedro's, so let me collect your soda photo. Sorry. Oh. When I put a red robot, so guys, it's done. Just collected the order. Yeah. Peace out. Ade. Oyo already saka pandozobva kuistrand pamune mapa jeni because ndazeza kupa pictures mari because last time ndakamupa katya futi imwe mari. This is the place ndakataka kushanda papa pakawasha papa muri muna June baba muri muna ukuri mema baba Island mo na moja ndi farire pusha pamberi yalo amana apa ndo panakataka kushanda pakawash this car wash yoi achiripo pesa tinasha chiripo shamwari pane pesa achiripo cha atoswa mapoesa ndamuona no tinasha panopo vanenge sina plan vanovhara around 5 kudzo wangu wayo Benson hello wagwan guys ndawana pesa ndakashanda nekudhara boys hapana zvamira sei that guy he was a very nice guy boys andimpenyu zvamira sei zvikudaro chazvo amana but life so ati ndaro anyways we out here we better drive as a movie one night yo ndiripo futa hivi ndiripo futa ane pesa ndinaye ari kuvhunduka driving dzenisani ka ndakamboshandawo mukawash kuti amana it seems like basa rangu rese rengu ndongode kugeza mota uri memba ndambotanga ndashandawo ndichigeza mota dzedzimpukuta dzedzi mota dzedzakapindwa pakati katotengeswa uniform nyowani shamwari ka t-shirt yeblue imagine shamwari apa taisabotage kwemomo but haachatomboziye vanhu momoti vandakashanda navo ndanani aumanaka life ine masabotage kufamba netsoka kwataita kwatabva kwese uko kune moto kudrive taiyako kune tsoka samanaka apo ndo pandakashanda apa. That was my first job chaichairo mucape town munomu I mean mujoburg munomu ndichishanda pakawash patana kuenda apapo atinongolopinda ipapo wakati asali ngene yakuti ene ndakambozokumbira kuti ndishandiswe muyo vakaramba ndisa mupagaraji apa amuna shananga nefavor chaka mukadzi kanga ari manager papo waizi netimboona let's go majiza asati avhara shanda amona anenge ari kucleana bay racho neso let's go ndosvika pane timu yandakashanda naro uza musatotsvaka basa tatakagara apa pandacrossa road patena road pandazokudza datiteseka pandazokudza sha handawana basa kwadzokera padhini wakazondisiyana kugeza mota apo kapa uchibva wadzokera waiziva ngatienda apo to achiri betinacho guys apa ndo pandashanda apo that's the car wash saka pengopaka ngetione kuti awafana kichingopaka kuti mbona apa asirimemba ndapotora mafotos ndagara apo ndo mataipinde momo ndomamba nemurungu wacho nangara apo achatomboziva kuti nezvaro ndini kunovhunza toni ndini kunovhunza mana kuti pane timu rakashanda papa kuna na 20
enji ngenivunza umana kuti aufa umana papa ndo panakatanga shandira papa amana unfortunately apasisina timu ratakashanda navo pandegeza mota ndo panatangoita zvekubira kudriva mota ipapo apasina kana munhu wana ndakashanda naye ndarwadziwa mana ndaidongoblesa munhu kana ne200 rand let me check. Seems like pasina vanhu vachona vaita munyama and this was the office iri munomi ndoponongochionekwa napapa nekamera ngeri pakona apo izviri apa pe saka unongoshanda uri munomo zvigeza mota imomo amanaka I feel so emotional apa ndo pane mushini badza mushini apa and then ndo paipinda nemota apapo zviyadzopinda panapa pa mowashinzwe munomo and then we would carry this machine tichinoisa mukati. Sorry bro, just taking the video here and we're using the machine there. I used to work here bro, like 2023. Yeah, so like I came back to see if there's still those guys that I was working with. I think they still this one. When I worked here, there was no this thing. We're just using the other palm which was dead, like here. This way I still remember. And there was some electricity cable, naked wires here, down here. Yeah, they covered this place, and that's where I learned how to drive, stealing the clients' cars and stuff. But hey guys, this is where I was working here. Now I'm making content. When I was working here, I then moved to Cape Town to do Uber. Yeah, from Zimbabwe. Yeah. You see, where are you from? Malawi. I see. Yeah. I know Malawian guys. Yeah, I used to. You stayed in Cape Town. Yeah. October. Is it? Yeah, I moved to Cape Town and then this place, that's where I started making money, getting 100 rand per day. They're still giving 100 rand. How much are they giving now? How much are they giving now? They were giving us 100 rand a day. They're still giving 100. What did they change? 100? Yeah, they should make maybe 150 or something. Guys, this is where I was working before here. And yeah. Okay, thank you bro. Muchikairwa nhasi baba. Zveipapo. Saunanga palikwa manje unaona parking era. Unaona parking muna Kasoni. Kasoni kana. Saka tikangani. Kasoni road baba. Tutakwenda pa Pink Elephant. Boxburg hotel. Ndati munotengeswa zvavo nemazimba imomo. Umu. Amakanda kutenga. Unoenda imomo mune mazimba kuenza notengesa. Vanotengesa ana sisi imomo. Vanotengesa nini? Imomo. Vanotengesa usavi. Usavi, nyama. Azvizewe dzekuzoanzwa nemitengo yakaderera imomo uya. Wanopeferes basi unopeta chibhubhu chinombowa bati. Zvebhawa chezvo. Amanaki. Inozoenda pa Pink Elephant apa. Chichidzo chagara nasi achingoripo. Investment atakamuziya ishada kushopira apapo iyo. Ndoma aiba ari imomo. Ari mutengesi. Pawn shop. Pawn shop inotengeswa manje second hand masina ndika. Zimbabwe pawn shop. Pawn kwete pawn shop. Pawn. Akusisina ka muZimbabwe. Pawn is not ina PAWN. Yo, inonzi akanaziyo akabroka mvezo. Avara. Samana mukona chanakira Joza ine mashops edoro mana. Ine mashops edoro. Anonzi liquor store. Ine anonzi liquor city andika. Zvakanaka doro rese unorwana muno rese asina kamashapu Cape Town amuna liquor city anotinda totsvaga whisky. So yamana basically I was gonna be updating in this video is totsvaga place yangu doro yana
Saka mana tazongotenga Viceroy. You understand? Ndoyara kutenga. So yeah, we're going to pay. Salud wakuza. Iri. Salud wavua. Yeah. So yeah, man. We managed to get this. You understand? Damn good. Oyo, so tashuka kwa place yangu. Sasa tutagiza mabiasi baba. Let's go. So guys, I don't know my shops. Na place yangu ni mpeso wangu zile siku. So mpeso wangu arudi pesa hapo. Ichoza machembere. Ngoro yemoto baba. Takula David. Aizi. Chinozi chihoza machembere. Ngoro yemoto. Uya. Uyako. Aizi. Sasa ndo badile matima na panogara kulesi yangu bana. Hoza machembere. Ngoro yemoto. Wazira sio nishikapu chako wewe. Chani kachika pere. Dawa tu kuchika nyama wara sara hizo sikero. Nunga zita kumashuri la nje. Sipa kuona bana. So yeah. As you can see, those are hoza machembere. Mira. Manto ile biara ngo. No, buda ako. Kipare get. Right. Kamba ya mashops. Okay. Madangwa. Unozayinzo. Ukamoka gara kayo nendo ngosmoda. Unyoza porozo simuka. Porozo simuka no. Unozo wanangu. Zamari mama sawa iri kule chibo icho. Ndai ina ndombozi anzi ndaudzwa senda bvunza zera kyo. Kozondani abo 3 zinjizi tenga. Asa mzombo zinga na sasa. Brand chichi. Zona Hapo that sweet fruit. Sweet fruits. Kutsvaga anazviziko vacheri vegoridhe dai vasipo ekuchera goridhe asi Zandapiwa nashe dino gamchira handirambe o dino tora handirambe zandapiwa nashe
bro. Amana, we out here in Johannesburg. Tiri kunonzi kuJimisa. Tiri kubva kunonzi kuChikitega. Tubva kuChikitega kuBhawa. Takabva kunonzi kuChikitega kuBhawa mana. And now we're going to Boksburg Hotel. In South. Yarasina anasanza ungaro mashuri ngozi. Ndine ukuthi mayise mbere vanhu vakazara indi kumashure bo. Maiwe zvangu mai wangu so yeah. Guys, we out here in South. As you can see. Guys, now takuya pa hotel hapo. Tapedza nekwatatiri manje so takuya pa hotel. Iyo hotel. Ferera kumirira ndiri padini. Ndadropa kule wangu ari kupinda kuti wawo ndavadropa manje avo vaneka kepke waitu. Now I'm going home. I'm the one who's driving this car. My friend asara kumbani ete nekudrive. And yeah, so guys, as you can see, it's been a minute man without driving manual, and I'm launching it as you can see here. Manual to the world. So guys, now I'm trying to go home. I just dropped my food, so yeah, stay tuned. That's what I see.